Hopo chingono aiwa mutapi wenhau zvechokwadi. Pane mashoko ari kubuditsa at the current situation iri kuitika Chikurubi. Achiperi mushe muri Zimbabwe anyasi kushowa a picture rekuti kunyange uriwo uchiziva kuti ava ihama yako ndibaba vako ndiamai vako kana kuti sibling yako ari kusakamba to this but the Avenue 78 unobatikana. Sara mashoko abuda chogana Hopo chikono subscribe or like on the bell icon. Anyora chiti, dear Africans, I want you to know that the 74 Zimbabweans who were jailed without trial and denied bail for commemorating African Youth Day are sleeping exactly as you see in the picture and in this exact cell. Some are sick and one woman is living with a 1-year-old child in a dilapidated prison like this. I have personally lived in this place 3 times after exposing state corruption and being jailed without a trial and denied bail. Please, Africans, remember these people and retweet so the world can understand their plight. Anobva auya vaposta mapictures amuri kuona munyasi kuona kuti vakomana vanhu vangu kurosana kudai havana machira. Tinyasi kuona kuti pane uyo akapfeka mask, which means the area is not well ventilated and sanitated. Tinyasi kuona kuti hamuna sanitation place umu. Tiona picture rakashewa nezuro the 1-year-old child akabatwa nemagadhiri vanhu vanogadha vaya. Vakadzi vacho vakapererwa vakatogara panze. Tinyasi kuratidza kuti mukati hamusi kutoita. They are seeking refuge vachigara panze because mukati munge muchinhuhwa in this winter nekutonhora kwakuri kuita vachirara pasi vasina machira. Tudze mafungiro enyu and then muzive kuti mune a 1-year-old child. Pinai mucomment section medu mutudze mafungiro enyu, musangano subscribe or like, turn on the bell icon.